Nelson Chamisa uye achinyorera mhuri yeZimbabwe uye achivaudza achiti vakomanaka, yes, tikuona kuti Sabc inenge yafailia kandi varamba amene nokuda kukwirirana kwavo kana kutya government ya Mnangagwa kana nekutoda kwecorruption chaiko, abva auya akasimbisa masupporters ake nevagari vemunyika yeZimbabwe achiti solution ndeipi. Sanamira mashuka nyongonanya Chamisa notibva subscribe like turn on the bell icon. Timi naumonyogwa muchinzi God is the answer to Zimbabwe problems, says Chamisa. Nelson Chamisa said God is the ultimate answer to Zimbabwe's problems. In an interview with Newsday, he said, Sabc is not the ultimate answer to the problems we are facing. God is. His eye is upon Zimbabwe, and his hand will move swiftly on this beloved land. Sabc is a platform, but Sabc is not the ultimate or the whole answer. We are the answers ourselves. We must fix our challenges and find answers to our questions. Panapa Nelson Chamisa ari kuyataura masvike kuti yes, takadisappointiwa neSADC inoti azoti iye union yakwanisa kuchitimiririra aiwa yodzosera maelections edu pakanga ari mugore rapfuura ra2023. Nelson Chamisa ari kuyataura masvike kuti SADC zvayakonewa aiwa tisava responsibility yekukwanisa kudzosera rusununguko munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Anoti SADC is just a platform but God is in it, vari in the process. Isusu sema-citizens ngationei toita sei kuti tikwanise kufighta our own battle, tikwanise kubvisa this ruling party ZANU-PF. Tipotize mafunguro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake pena comment section medu. Subscribe like and turn on the bell icon.